Zvamuchitaura pamusoro pemaartist amakashandzana ekunze kwenyika. Pane musiyano here uripo maartist muno muZimbabwe nemaartist ari kunze ari international kana regional muno muAfrica kana kuti kumiri kwemakungwa? Musiyano wandakaona ndekuti muno maartist muno vari discouraged a lot. And pane a lot of low self-esteem. MaZimbabweans tine kamuka kungodzikisira maartist edu, so pangoatarisira pasi, pangoona kunge vasingagone. Inonoza zvinoitika chinoita kuti maartist muno maisaite mari inyaya environment yatiri. Because maartist totambira change yevanhu ka. Because ukada kutarisa mari dzinotambirwa navano muZimbabwe kashoma kuti wane munhu anotambira mari inopfuura $50 waichinja kuma$US. Saka vanhu vanotambira mari shoma shoma. Saka izvo zvinotoreflecta nemari dzatinotambirawo isusu. Saka nenyaya yekuti tisina mari, pakauya mumwe anenge aine mari yakawanda abva kunze kwenyika anobva anokonge ndo vakatopenga. Saka kuwanda kwemari ndokuwanda kwechipo. Saka as a result maartist muno vanongofila kamuka kangozvitarisira pasi no muZimbabwe magitara ana mari sekunze kwenyika. Ende haisi nyaya yekuti hamuna chipo muZimbabwe, inyaya environment mamiriro ekunze. Kana ari maartist anozivikanwa zvakaita vana macheso muno muZimbabwe, kuna naAmerica unongoibhadhara $500 kupinda mushow. $500. The lowest ticket rinenge rakachipa racho anenge ari $75. muchizara zviya zvekuti zvakaita semecha isisi meyamaika vanenge vakagara padhuze kuti vanenge vainasona artist ari padhuze $500. Then vaya vanenge vari kure kuti vanenge vachiona vari kure ndo ma$75 ndo the cheapest anenge ari ma-cheapest tickets. But muno muZimbabwe kada kuchaja $10 chaichaya vanhu vapinde. Saka izvo ndo zvimwe zvinozoita tisazoite mari. Saka maavenues anopinda nemari muno muZimbabwe ka mashoma shoma. Ende kuAmerica maavenues avo mamovies vanoita, pana vamwe vanongoita vanonzwa naHans Zimmer kuti vanongogadzira music dzemamovies chete achitotambira mamiliyoni akangogara pamba. Muno muZimbabwe wacho ari kutoacta wacho chaicho anenge asina mari yekombi yekuenda kusini kwaari kunoshuta. Saka wozoti isusu ukatonzi titiro music vanhu vanenge vaitochema kuti mukoma tongokupaiwo drink. Saka unoona kuti environment yedu muZimbabwe ka haina kumira mushe. Saka mukazona maartist asina mari haisi nyaya yekuti havana chipo, haisi nyaya yekuti havana kurongeka, inyaya yekuti environment yacho. Zvoti chinotadzisa mamusicians kubudira muZimbabwe ndochinotadzisa mimwe media kuti musaitawo mari inenge vana opera. Ndo inongotadzisawo vebhora vedu vatinawo muno kuti vasaite mari sana Messi. Ndo inotadzisa vanhu tumatakshop twavo pagolf kuti vasaite mari sana Jeff Bezos. Tese tiri muenvironment imwe chete. Saka minoti inde vanhu vachizongoti vemagitari semusina kufanana uyu vemagitari kweimi makafanana newe uko here wana tese tingori musame environment zvina zvinomira hazvinotimirira mushe. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.